Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, apo patinokupakurirai masecrets nemaconfessions tisingatambisi nguva yenyu. Regai tibva tapinda mumaconfessions emuzuva ranhasi. Hanzi hello admin, please post for me. Ini ndauya nenyaya yangu yemumhuri. My story goes like this. Ndiri mukadzi ane makore 38. I am not married hangu. Ndakamboroorwa nevarume vanokwana ivo kuita 4, vose vakafa. Kubva ipapo ndakabva ndamborega zvekuroorwa. Muna 2013 takashayikirwa nababa vedu. Zvakaitika baba vakangobva kumba makuseni vatogeza, vakabikirwa mushe ndokubva vaenda kumusangano kumashops. Vasvika ikoko vakasvika ndokufana kunwa havo doro nemabhururu avo vakamirira musangano. Musangano uyu usati watanga takazonzwa kuti baba vainge vadonha kumashops ikoko. Takangoti zvimwe kudawo iBP and we never thought kuti kudonha kwavainge vaita ndiko kwaitova kufa kwavo. Vakatorwa ndokuendeswa paclinic ndokubva vanzi vaende kuBulawayo. Tichiri muprocess, baba havana kumboita 1 hour ndiyo sarai. Takazovaendesa kuBulawayo for postmortem ndokuwana kuti baba vainzi vainge vakaurawa nemushonga weCyanate. Takaedza kutsvaka nekutsvakiridza kuti chii chainge chaitika, but takatozvishaya because doro iri vainge varinwa vakawanda. Zvisinei takatora baba tikavaviga, but pakufa kwavo vakafa vakavhura muromo ende wakaramba kuvhara. Apa mumuromo mainge makasviba kuita black. Takazoita zvekuvasunga nechijira kuti vanhu vakwanise kuita body viewing. Takati taviga baba tikamboedza kufamba-famba, but hatina kana information yakati dzvikiti yatakakwanisa kuwana. But mukufamba umu vamwe vaiita sekuti amai vedu ndivo vainge vakaurayisa baba. Mai vedu zveshuwa vanobata-bata, kunyangwe ini ndinozviziva hangu. Kubva zvatakanzwa izvi hapana kana akazomboita shungu nekufamba. Last year amai vakangotorana nehanzvadzi dzavo ndokunotenga dombo ndokubva vaisa paguva rababa zvisina kana vamwe vanhu mukati. Vakazviita vari 5 ivo amai, mabrothers avo 2 nevadzimai vavo. Takazotongonzwa ava makuhwa kuti dombo rakaiswa. Izvezvi kutaura kudai mufamily chaimo a lot of things zvava kurema. Vanasikana kungomitisiwa, vanakomana dzangova mbavha, kusungwa mumajeri havabudi. Iyesu vavo vana vavakaburitsa mudumbu ravo tinongodzungaira tichitambura zvisingaiti. Tikafamba tinobata amai, but kuti tivanange tinotya ngozi kuzonzi takavapuma uroyi. Please help us. Zvakawandisa I cannot tell you Mukoma nashi, but we are suffering sevazukuru. Wes hapana kana ari nani, inhamo chete chete vedu we. Ndichateera mucomment section. Ndiyo yanga iri confession yavahanzvadzi vedu ava. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi mamuka sei Mukoma nashi? Ini ndine nyaya iri kundinetsa kubva nakubva. Ndakaroora mukadzi wangu, asi mukadzi uyu ane vana vake. Ini ndakazvitambira sezvazviri ndikachengeta vana ava kusvika vakura. Chava kundirwadza ndechekuti mai vevana vava kuda kuendesa vana ava kuna baba vavo. Apa ndakarera vana ava kubva vane 5 years, umwe wacho ava ne 21 years, umwe ava ne 24 years. Vana ava ndakavadzidzisa chikoro now, vanofamba nedzimotikari, vane mabasa ari pamusoro-soro. Apa zvitupa ndini ndakavatoresa nezita rangu. Ini ndakufunga kuti vadzimai vangu vanenge vakutaura nababa vevana ava, asi ini ndine vana 2 navo, mukomana nemusikana. Zvinoreva kuti vana vose i4. Zvinhu izvi zvakatanga kare mugore ra2014, asi mukadzi wangu anototaura kuti ini handina kurambwa, ndini ndakaita zvekutiza murume nekuti aindirova. Saka ndakazoti regai nditsvage zvangu mukadzi asingandipi stress. Chinondinetsa ndechekuti vana vemukadzi vanouya kuzorova zvekare mukadzi uya neni wacho. Izvo
hazvina kana 2 weeks zvaitika nemukadzi uyu ndine mwana komana. Ndinokumbirawo mazano kuti ndogara naye here mukadzi uyu kana kuti ndosiyana naye, nekuti ndava kutya kugara pamba pangu chero ndikataudzana naamai vevana ava ndinorohwa nevana ava. Ndakutyira kuti kunyange vana vangu vachapedzisira vapindwawo nechijairira chekundirova nekuda kwezvinoitwa nevana vemukadzi wangu uyu wekutanga. Ndinokumbirawo mazano, ndichange ndichiteverera mucomment section. Ndiyo yanga iri nyaya yamukoma vedu ava vari kuti vakarera vana ava kubva vaine 5 years, iko zvino vatoyaruka. Hanzi vanofamba nedzimota dzavo, asi hanzi vayaruka kudai vakazopandukira stepfather ava, hanzi vava kundirova. Regai tende panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomanashi muri sei? Ndaitawo dambudziko, handichazivi kuti ndodii. Ndakaroorwa muna 2017 all along, nhumbu dzaibata dzichibva uko kudivi. Babi was busy kuita zvechihure zvekumusvikira ane magirlfriends, obva atokuudza kuti handiti iwewe hauzvari. Ndaisaziva kuti ndainge ndakaroorwa nemurume akaita sei, but ndaingoshingirira ndichiti zvimwe kuda zvichaita. Dzimwe nguva ndaizviudza kuti ndichangoona auya nemusikana ane nhumbu. Zvinhu izvi aizviitira pamberi pangu. Dzimwe nguva aikwanisa kutofonera girlfriend, then pakurara obva atorara akapfeka jini nebelt. Asi now akuita semunhu adzikama, but not 100%. Iniwo mafeelings apera paari. Ndinogara naye, but dzimwe nguva ndinonzwa kumusema. Apa nhau yemwana tichingori pastage 1. Now ndava confused kuti iye haatombotaure zvekuti tiende kumadoctors tinoongororwa. Ukangodaro anobva ati handiti hapana kana sendi. Haatenge chikafu mumba, but anokuti handidye zvisina nyama. Vehama ndozvirikowo here kudzimba kwenyu? Kumusha kwangu since atuma vanhu nepfuma haasati ambotsikako. Anenge achingoti handina mari. Iniwo vasikana ndatopererwawo kuti anondida here oro ari kungoita zvekungoti tingoshandisana chete. Mukomanashi, please post for me and notify me, nekuti ndichange ndirimo mucomment section. Vedare ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Ndinokukumbirai kuti ngatinyorei mucomment section, nekuti vana Haidhi ava vanenge vakatotarisirawo rubatsiro kubva kwamuri imi vateereri. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii mukoma? Ndauyawo nechichemo kumhuri yose yeZimbabwe. Ndinodawo rubatsiro rwenyu. Ndiri kutsvakawo anonzi Pastor Comfort zvapano. Nyaya yakamira yakadai. Ndakavatumira form last year with $200 ndichida kuti vanosubmita, so ndakazoti vambomira because of ma changes ekuti kwakabva kwanzi kwava kuda kubuda e-passport. So problem yakazotanga February. Ndakuvati chindipai mari neform back. Vakabva vatanga kuti handiko, oro vaigona kuti tumirai munhu. Then munhu iyeye aibva aswera akagara mutown, vachimuti ndava kutosvika kudzamara kwavira. Vakazoburitsa half kukasara half. So now ndakavati chindipai form nemari yakasara nditume munhu aende anosubmita. Ivo vanenge vachingoti by the end of this week ndinokufonera ndobva ndapa vanhu vacho mari. Asi kana week rapera havabati foni yavo oro havaverenge ma-SMS, ndo same story yavo since February till now. So kana kuine anozivawo kwavanogara kana kwavanopindira church, please ndipeiwo information, oro anogara pedo navo ngavandiudze kuti ndoitawo sei, because all I need is my money and form back. Mari iri kurwadza kuwana vedu we. Ivo vanongoramba vachiti end of this week ndinokuitira zvinhu zvako, asi ndinozobvunza, then ivo vanenge vava kusabatika. Handizivi kuti ndoitawo sei. Vadiwa vateereri, ndiyo nyaya yehanzvadzi yedu iyi. I had no choice but kuiverenga nekuti she sounds really depressed. Vari kuti zvinhu zvavo zvakavaomera. Apa passport iyi yava kudiwa pabasa. Saka I am offering this challenge kuna munhu waMwari kuti kana vahanzvadzi ava vari kukunyeperai, uyaiwo ne your own side of the story tinyatsonzwisisa kuti chii chakaitika. Let us move over to our next confession. So of late we have been receiving a lot of messages of support. Some people are saying we are South African even though we don't understand the language that you use, but we really love your channel. So there was this South
South African guy, he sent his own confession. He said that I'm also looking for help. So Budi, this is your confession that you did send to me. You said, hello guys, please help me. My story goes like this. I once met this other girl way back. Now it's 2 years since we met. We used to share turns. When we were having a conversation, we would chat, we will call each other. If she misses me, she will call. If I miss her, I will call. But since she saw that I was getting more serious, she started treating me other way. There was a time that I will go to her workplace, then I will ask her to go out with me, but she will refuse. Last month, she was celebrating a birthday. I budgeted some money to take her out, but she refused and she went with her friends. I asked her, who took you out? Then she sent me some pictures with her female friends. I decided to forget about this lady. I deleted the chats. I deleted her number. She started calling me again. But the problem, she doesn't want to give me any attention. She doesn't want me to spend any time with her. And now it's about 2 years she has been taking me for a ride. We have never done anything when it comes to sex, but I really love this lady. I don't know, should I keep on holding on or should I let go? Please help me. So this was a message from our South African brother. My word of advice to you, my brother, is if you really love this woman, don't let go, but sit down with her, explain to her that you need some quality time with her, and also do not force her to have sexual contact with you. I really hope that you keep on talking to me. Rekai tivataenda panya yedu inotevera. Anzi, my story goes like this. Baba vakashaika about a year ago. Saka ini ndinonamata kumasowe. Pakafa baba, numbi dzavo adzina kugovewa. Mukoma akati avaitwi magadziro. Chikonzero isu tiri vapostori. Apa iye anonamata church Yema Nigeria. Zvino dambudziko randava naro ndiri kurota baba vachiuya kwandiri vachinditi iwe uri mupostori, saka nditsvakire vanhu vatatu vanosvitsa hari dzedoro muvanhu vagere pamutambo. Pangaitwawo sei nhai? Hope idzi ndinodzirota nguva zhinji. NB Mukoma haana waanotaura naye kubvira kuna amai nemhuri yose. Panhamo dzababa akaita chikaranga chakashamisa vanhu pachituna. Zvino ndoitawo sei nhai hama vedu we? Zvakaoma. Vedare munozvionawo sei? Hanzi Mukoma vakaita chikaranga chinotyisa pachituna. Apa vari kuramba kuti baba vaitirwe magadziro. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi zita vigai, hama makadii kwamuri? Ini ndiri mukomana ane makore 26. Ndakauyawo kuno kuSouth Africa nevamwe baba nemudzimai wavo gore ra2019. Ndakasvikoshandiswa, handina kana kubhadharwa. Ndaisiwa mumba musina kana chikafu, kushaya kana hupfu hwesadza mainge musina. Maingova nezvigaba zvebeetroot nezvigaba zvemayonnaise, musina hupfu kana rice. Kubva muna December kusvika February, vanhu ava vakazodzokera kuZimbabwe. Havana kana kumbofona kuti tafamba bho. Ini vanonditi sekuru. Baba vangu vakashaya, amai vangu vapenyu. Zvadaro ndakashatirwa zvekuti kana ivo ndaitomboda kuvakanda demo, asi ndakazvidzora ndikati Mwari. Ende vainge vakandisiya ndichichengeta huku dzavo. Ndakadzichengeta nekuti ndakangozviudza kuti huku idzi hadzina zvadzaiziva. Vakadzoka kubva kumusha, ndikabuda mavari. The one person wandinotenda akakwanisa kushandidzana neni wandaisaziva, takangosangana muno muSouth Africa, anobva kumusha, akazova shamwari yangu. Tikabatana, tikashandidzana, takazotenga mawelding machine nemagrinder. Ava vandakauya navo mushure mekunge vandishandisa vakakwanisa kundiudza kuti uchafa usina kana chauinacho. After that ndakabva pedyo navo ndikanogara kure kwavainge vasingakwanise kundiona. Vaisafona kana kunditsvaka. Vaisava nebasa neni kubva muna 2019 kusvika gore rino, asi vakazondifonera vachiti vapindana nedambudziko. Vanokumbira kuti ndivakweretese mari inenge 600 mwedzi waiva waAgasti, zvichinzi uchipera ndinokupai mari yenyu. Ndikati uyai yenyu mutore, asi nhasi dambudziko iri havasi kudzosa chikwereti. Ndinombozama kuva
ndikafonera asi havandidairi. Ndinombozvibvunza kuti ko ndakavatadzirei? Zvimwe kuda vari kundibhadharisa mari yavo yebhazi yavakashandisa kuti ndiuye muno. Dzimwe nguva ndinombofunga kuti dai ndaenda kumba kwavo ndobva ndarova murume nemukadzi, nekuti ndikatarisa background yangu ndinobva ndarwadziwa. Vedare ndinokumbirawo kuti mundipewo maadvices kuti ndoitawo sei nevanhu ava. Veduwe, nyaya dzekukweretisana mari idzi dzakangooma, dzinoparadzanisa nyangwe veukama. Nyaya idzi dzabva dzangopinda dzakatevedzana. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, hi brother Nashi, how are you? I hope that I find you well. Ndinotenda nechirongwa chenyu. Chekutanga ndinoti chitupa changu vigai. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ini ndine dambudziko remunyama. Chakaitika ndechekuti muna 2020 ndakakweretesa mumwe munhu mari yaikwana iyo kuita $1,600. Takabva tawirirana kuti achazondipa mari yangu after 5 months sekuwirirana kwedu, but hazvina kuzoita sekuwirirana kwatainge taita. Akabva atanga kusabatika nekusapindura macalls angu, then the next thing akabva andibloka. Munhu uyu ari kubulawayo. Zvadaro ndakabva ndamurega hangu akadaro, sezvo pasina zvandaigona kuita, sezvo ndichigara kunze kwenyika. Zvadaro ndakazokumbirwazve mari inokwana iyo kuita 50,000 rands nemunyarikani. Ndikati regai ndimubatsire sezvo takawirirana kuti aizondipawo chikamu chematenda ayo aaiti ainge awana from the government. Ndakaona kuti ndaizogona kuita mari kuburikidza nematenda aya. Zvadaro akandivimbisa kuti achandipa mari yangu back after 4 months. Ini ndokunzwisisa ndokubva ndatumira mari iya yaikwana iyo kuita 50,000 rands through my brother. Akaenda akanotora mari iya. Ndikafunga kuti upenyu hwedu hwava kutoshanduka, nekuti tenda iri rainge riri re5 years sekutaura kwake. Ndaigara ndine mufaro ndichitarisira tenda nemari yangu, but handina kuziva kuti ndainge ndaigochera pachiutsi. Munhu uyu akatanga kusabatika. Ndaiti kana ndikamubata aibva ati please ndipewo 1 more month ndobva ndakupa mari netenda. Ini ndokumirira zvangu ndisingazivi kuti munhu uyu akatochinja pekugara. Ndokubva andibloka, akabva achinja nhamba. Ndakatuma brother yangu akaudziwa kuti ainge ava kugara kuJohannesburg but address Dololo. Pandakaudzwa nezvekutiza kwemunhu uyu nemari yangu, ndakaita sendichafa nestress. Apa up to now handisi kuziva kuti munhu uyu ava kugara kupi. Saka Mukoma Nashi, please, kana kuinewo munhu anokwanisa kundibatsira, ndinokumbirawo kuti mundipewo nhamba dzemunhu iyeye. Ndichateverera mucomment section. Notify me when you are posting. Please brother, ndichauya nesecret yangu very soon. May the Lord God bless you. Ndiyo yanga iri nyaya ya Mukoma vedu ava. So nezuro pandakataura navo ivo vaiti hanzi ndatova neproblem yekuti sometimes ndinofila dizzy, which might be a sign yekuti maybe BP yavo inenge yashuta. Saka hanzi zvakamboitika after ndablokewa ndatumira munhu mari ndava kuona kuti zveshuwa ndatovharwa mari iyi. Hanzi nekuda kweBP, hanzi ndakangokaruka ndacrossa road ndisina kutarira zvakanaka, ende hanzi ndikabva ndarohwa nemotikari. Saka hanzi on the other side kwandaifanira kunodonera kwacho, hanzi there was an oncoming truck. Saka hanzi chakaitika ndechekuti motikari yaya payakandirova yakabva yandirova ichindiendesa kune rimwe side. Luckily hanzi I avoided being hit by a truck. Saka hanzi there was this other person, hanzi paakauya hanzi ainge achitochema achifungidzira kuti munhu uyu arohwa netruck atoenda pasi petruck. So he was saying kuti I want to thank God kuti handina kuzorohwa netruck. Hanzi ndakangodhumwa nemotikari vandabva ndawira on the other side. Kune avo vanozviti madhila makoronyera anoita zvekuvhara vanhu mari, nekuti misodzi yevanhu ava vamunenge mabira mari painenge ichidonha, Mwari vanenge vakatarisa. Minduro yaMwari inoita unge inononoka kuuya, asi musi wainouya zveshuwa mumwe munhu anochema. Ndabva ndafunga this other story yandakambonzwa. Hanzi pane mamwe mafesi akaita dhiri this truck driver aibva kuMozambique. Saka vaita dhiri ravo vakabva vavhara this
this Mozambican guy. Vanhu ivavo vakapera kufa one by one. Vaingofa vachirwara nechirwere chaita unge malaria. Munhu wacho waiti kana ukaenda kunomuona so anenge akangorara pazuva asinganzwi kana kutsva apazuva riya rinenge richipisa remuna October September. Ndipo pandakaona kuti izvi zvekuvhara vanhu mari izvi tambirai henyu kure. Vanhu ava vaiva 8 Zimbabweans vakavhara this Mozambican truck driver, asi vese vakapera kuti 1, izvezvi vari 6 feet underground. And these guys vaitova vanhu vaizvishandira zvakanaka. They were truck drivers, but mukuita madhiri this Mozambican guy vakabva vati aiwa uyoyo mumosken ngatimuvharei. Veduwe vakapera vose within 1 year. Kana neni ndakabva ndaona kuti zvakaoma. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi veduwe ndine dambudzikowo remwana wangu mwanasikana ane makore 13. Dambudziko rake nderiri, anowetera usiku. Ini ndinomuka na 12 usiku ndomumutsa, ndozomutsa zvekare na 3, asi hazvibatsiri, anongoita zvakadaro. Kana kumumutsa kwacho ibasa chairo, haamuki nekukasika. So chandinoona hope dzake dzakawandisa, saka ndinokumbira rubatsiro kana paine akambosanganawo nedambudziko rakadai. So this message yapinda whilst I was still recording. Ndinokumbirawo kuti kune avo vanokwanisa kubatsira, ngatibatsirei sisi vedu ava. Ameno chii chinomboitika, nyaya dzacho dzinenge dzakangotevedzana, because izvezvi I had this sister vandichiri kutaura navo. I'm still going to come neconfession yavo. Ivo vari kuti nanhasi ndizvo zvichiri kungoitika kwavari. Hanzi vachingori nedambudziko rebed wetting. Saka ivo vari kuti zvinhu izvi zvakasangana hanzi nemaspiritual husbands mukati, nekuti hanzi vane time yekuti also vanorota vachisangana nemunhurume, then when she wakes up hanzi vanozotomutswa nemurume kuti huona kuti watototesa machira. Saka let us help this sister of ours nema ideas pachiri padhuze mwana uyu asati akura. So guys, if you still remember kuti ndakambotanga neimwe song iya yandakamboridza yainzi Mukoma Peter. So Mukoma ivavo vazosenda audio. It's a little bit long, so we are going to close this episode playing this voice note. And chimwe chinhu ndinoda kungoti kune avo vane maconfessions avo, aiwa musanyara, I'm always available for you no matter what time of the day. Dzimwe nguva ndinotombomutswa kana na 12 am munhu achitaura kuti Mukoma nashi izvezvi ndamuka mumba manga mutone chibeti but from nowhere chazongo disappear. Zvimwe zvinhu zvacho zvinotongoda uchizvinzwira wega. So let us play this voice note. Maswera seiko Mukoma, haini yangu ndaswera yangu zvakanaka. Right, nyaya yangu inodai. Mubereki anova baba vanga vane vakadzi vanosvika 35. Zvekuti namba yevana yaitosvika tinosvika kuzi 400 something. Tichitoverenga kuzoti takubatanidza nevana vedu isu tichatozivi namba yacho. Zati nyaya yekutanga ndeyekuti pakashaya baba. Baba vedu isu yanga iri traditional, yanga iri n'anga. Taigara pamwe chete, tanga tisikagari kuchinzi mumwe mukadzi unogara uku, mumwe mukadzi unogara. Taigara pamwe chete, imba yaiva 1. Raiva zimudhadhadha, saka mukadzi umwe neumwe unonga nerumu yake, achivata nevana vake, umwe neumwe rumu yake muzijarata imomo. Saka pakazoshaya baba, pakazova nenyaya yekuti takazobva mupurazi mataiva tichienda kundogara kupurazi rababa. Saka takazotanga kuti mumwe ogara uku, mumwe ogara uku, mumwe ogara uku. Panga patine nekachirwendo, asi tisingachagari muzijarata riya nekuti takazoriputsa. Takuti uya kugarapo. Saka magariro tanga takaita, taigara unonzi mutafara magobo. Taiti tafara magobo, chikwengera, chiora. Aiva mapurazi ababa ivavo, mapurazi ababa mataigara. Saka
kugara kwataita pakatanga kuva nedambudziko rekuti pagore paifa vanhu 2, pagore pechifa vanhu 2, kureva kuti mumusha manga makutotyisa shai mukugara. Wekuti iye zvino chero kuti ndisvika kunemika munogona kusatonzwisisa kuti inyika ipi, muri muZimbabwe asi munogona kutoshaya kuti inyika ipi. Saka pamba panga pakutongotyisa, mumusha manga makutotyisa because pagore poga poga paifa mukomana nemusikana. Saka zviro zvanga zvakutongotyisa matiri isusu sevana kuti zviri kumbofamba sei, takutopera ka. Rufu rwekutanga kuti zvizotanga kuti takutopera ka, pakaita rufu rwekuti sisi wangu inewe kune imwemba namukoma wangu kune imwemba. Takati tichiviga tiri kuchema Mukoma, rimwe shoko richitobva kumukwasha kuchinzi sisi akusisina. Ndio pazvakatangira ipapo, kudai pagore yato vanhu 2 vari kuparara. Pedzisiro yaitove nyaya yekutoti vanhu vemuraini vaiva kunhamo vakazopedzisira vakuti isu hatichaende kunhamo kundokwerera kundoviga vanhu, ngavachivigana voga vakawanda. Saka pakazopa kuti vanhu vaigara mumagobo, sezvo ndio mainyanya kufiwa, vakabva vatama vachienda kundogara kunonzi kwachikwengera uko. Mumusha makutyisa wekuti vaigona kutoona kuti ichi chidhoma ichi chiri kutofamba ichi. Saka vemo manje vatojairira inini yangu kanekutya, ndakabva ndatobuda tikati nehana yangu hazvingapindirani. Wekutoti unoona moto dzichingofamba fanika kuti 6 dzakutochaya kuma6 unotoona moto zvidhoma zvichitofamba so, asi noda kuti vatozvijairira ikoko. Saka mukugara nekugara zvino zvababa zvakabva zvasara kazvavaishandisa zviya. Munoziva sevana vari pabarika vanorwirana, uyo ati ndezvangu, uyo ati ndezvangu, uyo ati ndezvangu, pakatokuwadzanwa vanhu ipapo. Saka chakanyanya kuzoita kuti vanhu vazomuka vazotanga kuzopepuka kuti nekutsvaga kuti chii. Saka kwedu uko kunana Chipingo kuti unonatsa kubhiliva matraditional, vanobhiliva matraditional. Kutori nechikaranga chinototi kana munhu akafa haafanirwi kuvigwa pasati pazikanwa kuti chii chamuuraya. Saka ndio zvinhu zvinonga zvichiitika izvozvo, ndio chikaranga chedu. Saka pane mumwe musi ndichigara kwamukoma wangu ini, nditori kugara kwamukoma, ndini ndaibika, ndini ndaiita sei zvese vachinditambirisa mari. Ndaitotambira mari yakawanda zvikuru, zvinototi ndaitambira mari inopfuura yematicha, mapurisa. Asi chinhu chakazondinetsa ndechekuti kugara pamukoma ipapo waiti kana ukati abasa hauchadi, waitorerwa hembe dzako. Ndimukoma mwana wababa, ropa rimwe chete, takangosiyana kunana mai. Saka musi ndakanga ndakuda kubuda basa vakati vonditorera hembe, ndakabva ndati regai ndiite sei, regai ndigare. Manheru acho ndo pandakati ndakuenda kundovata, panga kune mwedzi. Hati munoziva kumusha kana wakuda kundorasa mvura unobuda panze. Saka ndakati ndichibuda panze ndoita kuona kuti mumvuri panosvikira chiedza chemwedzi kakuratidza kuti iyi vharanda. Ndakaenda kuona setambo so yakaita white, ndokudzoka mumba ndokutora tochi ndokutosha wane inyoka yaiya inoshandiswa nevanhu vakashata inonzi ndara, ine banga
ine makwati akada kuita sefish iri white. Saka ndakabva ndabuda zvesimba zvazvo kuti ndinonokera Mukoma ndichivanokera kuti ndivaudze kuti Mukoma pane nyoka iri panapa yakadai. Saka Mukoma wakabva wati irege iwe chidi rara. Takada kuti ndirareka, hazvisi kurarika, kuvata chaiko kuri kunetsa. Ndichobva ndati ngatindi ndopedza nayo nyoka iyo. Ndakabva ndabuda makuseni, ndoti makuseni manheru iwawo ndakabuda nekutora badza raiva mudining, because imba yandaigara yaiva ne bedroom nechidining yandaidya. Ndokutora badza ndokutanga kutema nyoka yayo nekutema nyoka yayo, asi nekuda kwekuti chikaranga chedu tinonga tichitoziva kuti nyoka dzakadai ukaitiwa iuraya ungoisiya inomuka. Saka unobva waitema, ndakabva ndaitema ndokupatsanura mapisi rimwe ndoisa ivo handina kuvaudza kuti ndazviuraya nyoka ya. Ndakazovaudza makuseniseni kuti nyoka yayo ndaita sei, nyoka yayo ndauraya. Vakabva vati hazviti waiurayirei. Iwo mukoma wangu aitori traditional healer futi. Vakarwadziwa nenyoka iyoyo, vakatosvika pakutondipa mari kuti enda kugadzirisa kofi kunonzi kwajambaya mukuku. Ndo kwandakaenda kugadzirisa kofi. Ndagadzirisa kofi riya ndadzoka naro. Yakavigwa pakati perodhi chaipo nyoka iyoyo. Pakati perodhi pakatoitwa wiki vanhu vasichonzi havasi kurapwa, hapasi kushandwa, ndo nhau iyoyo. Saka ndokudaro musi wacho iyoyo vakabva vatenga doro, kunomwiwa doro rinonzi tototo riya sope. Musi iyoyo vakati vatenga doro, ndini ndakatotumwa ngototenga doro racho. Saka pakabva pasvika vamwe vana Mukoma vanokwana kuita 2 vana Mukoma. Mazita angu handingadomi hangu, asi vana Mukoma 2 vavasvika. Vakatosvika takatogara totomwa doro paya, ndokumwa doro. Takabva makuseni kusvika manheru tichimwa doro. Dzakazoti dzakuma 8 dzemanheru pakabva paita nyaya yekuti Mukoma baba tichaona vakabva vaita sei, vakabva vati varikuda kundorasa mvura. Ini ndikati apindai ndamondorasiranyi paheji apo. Ndati ndamorasira paheji, pakabva patoita hondo yakava yekuti munin'ina weMukoma wandaigara navo nemukoma wacho vana mune imwe imba. Mukoma ndaigara navo vaiva namukoma wavo nemunin'ina wavo, vana Mukoma wavo 2 nemunin'ina, kurati vese avo vanga vari 4 ivavo vechizvagwa mudumbu mwe chete. Vakabva varova ava vana Mukoma vamwe 2 vakauya ndobva varohwa zvokuti vakarohwa vakabuditsa ropa rakatozara mumba nekuti vairoverwa mumbaka. Saka pakuda kundotiza usiku pane barbed wire vanga vasingaoni. Saka indakatonetseka kuti vazojamba sei barbed wire pane heji inobaya so. Saka pakuti ndichindorara ndatoti ngandisane nazvo tozozona mangwana, ndakundorara. Mukoma wangu iwawo pamba pandaigara vakabva vauya nefoshoro, ndokubva vatora ropa riya ndokubva vaenda naro muimba yavanoshandira. Ini handina kumbofunga hangu zvakawanda, ndakangoti hamunhu ari kungogadzira mumba, ko vazoenda naro sei uko kuimba yavanoshandira. Vakazoti ava makuseniseni kwaedza manje. Ndapinda mukitchen ndatora bucket ndatoenda padhori pabedroom pavo ndikati amamuka sei. Ndakumboenda kupi kumvura koteka mvura kunonzi kwachikwengera.
Apa pachikwengera ipapo patsime tinoteka mvura tinoti darikei tosvika pana mukoma iwawo wekurohwa iwawo. Saka ndakabva ndatodarika ndobva ndatosvika pamba pavo vechitogeza kuti vanoda kuenda kupi, vanoda kuenda kutownship kwavaitira basa ravo. Ndikabva ndati ndoendi kuonei nekuti marohwerwo amakaitwa nezuro haana kundifadza. Ndangova ngoti ndione kuti makasvika muri mupenyu here. Vakati ehe, asi mudzimai wacho akazovata vabata pavakasvika manheru vakazvimba vakabva vabata mwembe mumba. Ndikati mwembe mumba? Vakatobata mhuka tikatiuraya. Saka ndiyo yavaroda kutosevesa nayo nhasi vichitoenda kubasa kwavo. Ndikati mumba? Vakati yakairi kuseri kwekitchen unit. Ndichibva ndati alright. Ndikabva ndati regai ndiende. Ndasimuka papa ndakabva ndasvika pamvura ndoteka chigubhu changu chemvura ndokutoenda kupi, kumba. Ndichisvika ndichisuka maplates angu ndichibika chikafu. Mukoma ndokubva wandituma kupi, avo ndiri kugara navo ndokubva wandituma kuti manya kutownship pane zvavakanga vandituma kuti ndondotenga. Ndiri munzira kuenda kuti ndondotenga, tichingoti pfuure pachikoro ndakabva ndamiswa nevamwe mukoma vachitondiudza kuti Timoti hakusisina ashaika. Ndikati ndiri kubva kuona izvizvi kuchinzi akabata mhuka yakabata yaroda kutosevesa. Kuchinzi hakusisina. Saka sikireti iyi kai ndinanga ndichiziva, asi nekuda kuti chikaranga cheduka chinonga chichiti zvinonga zvibude pachino. Saka masvikiro akabva atanga kuzobuda, abuda masvikiro ndokubva azotanga kuzoti raiti ningi ndiwo wakauraya munhu ari kuchemwa nhasi. Ivamwe vacho vakazotoonekwa kuti ndivo vari kukonzeresa, vakakonzeresa rufu ranga riripo, vakatoshayawo, havana kuzotomborarama. Maona akatanga kushaika mudzimai wacho. Saka mambo ndokubva ati aiwa ngaavige oga mukadzi wake, ngaapinze mukadzi wake mugomba oga, tiri kuona nomubatsira nekuti ndiye akakonzeresa, ari kukonzeresa zvese muraini muno. Saka tichiti zvapera izvi, pakabva pamukazve imwe nyaya. Inini ndanga ndatori kuno kumasvingo, ndinogara kumasvingo ini. Nditori kuno kumasvingo ndafonerwa kuchinzi ndafonerwa kuchinzi kuna mukoma vari kunzi vari kuroya mwana wemunin'ina. Saka mukoma vava zvikanzi vatondi nyaya yacho yatendeswa kudari kwamambo, asi mambo wazoti ngavafambe kun'anga vandotsvaga kuti chii chakakonzera kuti mwana ange achirwara. Saka akabva aenda mukoma nemunin'ina. Pavakaenda vari 2, mukoma ndewe imwe imba, munin'ina ndewe imwe imba. Mukufamba kwavakaita vechienda kundoshoperwa ava vakadzoka voga, asi ava havana kudzoka. Ndiri kurangarira kuti izvi zvakaitika gore ra 2017 ndisingakanganisa pazvakaitika ipapo. Saka zvadaro saizvozvo ashayikwa, taakungoita kungonzwa kuti hanzi kune munhu aonekwa akafa uku akatora. Saka vanhu vamboenda kumbotarisa kuti hembe dzake dzaakabva nadzo ndidzo here. Saka chokwadi chiri kutonetsa kuti tichinzwisise kuti mupenyu akafa ari kupi, iye wacho akaenda naye, ngachiti iye ndiye ane mwana ari kuroyiwa namukoma. Haasi kutaurawo zvinozwisisika, ari kuSouth Africa, ari kuSouth ndo kwaanoshanda. Tiri ipapo akabva ati mukoma ashaikwa, obva atendekazve vamwe mukoma vakasara vari baba, ndokubva ati ndivozve vari kuroya mwana wangu.
Saka Mukoma nestress ka vakabva vatoshaya. Zvikutoreva kuti yaizvo zvanisati ndatombondobata maoko avo. Ndo vakatosara vachaitoti ndo baba ivavo. Vakatoshaya vatorina kana handikati kana 3 months 3-4 months. Saka zvino zvokuti zviri kurwadza. Saka ndikangoti bichidimbuka mamiri akaita uku inhau dzokuti vanhu Mukama vari kutendekana zvakanyanyisa. Zviri kukonzeresa kuti atendekwa kunze uri kudai hasi kurarama anodi anobva atofa. Ndo nyaya iyoyo iri kunetsa iyoyo. Saka ndakamboda mbozama kumboti ndiite sei ndimboita mapepa ekusungisa iye mambo wacho, because ndakatomboti pandakamboenda kumusha ndakatombosvika ndikatombokonana namambo wacho, ndikatokonana naye because ukama huripo hwedu isusu namambo. Mambo ava ihanzvadzi yamai vangu, uyezve mambo ava vakarorazve sisi vangu. Waona mambo ava ndodzokororazve. Mambo ava ihanzvadzi yamai vangu, mai vanondibereka ini. Uyezve mambo ivava vakatorazve sisi vangu ini, kureva kuti mukwasha wangu, handiti mukwasha wangu ini. Zvakare isusu tiri vakwasha vavozve. Saka vanenge vakuzotora kahusekuru kokuti mai vangu vari mumusha, sisi vavo vari mumusha medu, vouya vechizotonga matongero avo avanonga vechiita. Waona mashi ivo mukwasha. Saka ndakazovavinga ndikati imi muri mukwasha imi mumusha medu, musava mechiva kuzotonga mumusha manatezvaraka. Mechipinda mumusha medu ziva kuti mai vangu ka mechitovaona ndiambuya vasha. Inini ndichiuya kwenyu mutoziva kuti ndiri kuuya ndiri mukwasha, musava mechidi. Saka kubva ipapo vakabva vatoisa mumwe munhu ari kudini akutonga matare avo. Dona iripo. Vadiwa vateereri, ndiwo ma-secrets and confessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Asi kana kuri kufacebook atiregedzi kuposta. Veduwe foni yangu yava kungogara iri busy, yava kutoshanda iri pachaja. Anyway, until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.